Kasha kuyajisha umusuko babaningi Ghost Magician. Wendora kubudirira mupenyu igombo ariudi kuviringika nekurazika nje. Wendora kubudirira mupenyu igombo arudi kuviringika nekurazika nje. Maiyo igombo baba yo igombo maiyo igombo baba yo igombo Kasha ndakazvarirwa kusunganidza zviro unongotarisa woona maitiro segudo tinozodzokera kuchiro amai mwana zita ndiro randoshandira kuti Mwari dai marisimudzira garadziva rakamirira kanengoni ndicho chigaro chamambo ndicho chigaro chamambo ndicho chigaro chamambo ege budirira mondiona samambo oyo wendo rekubudirira mupenyu igombo ariudi kuviringika nekurazika njere. Wendo rekubudirira mupenyu igombo arudi kuviringika nekurazika njere. Maiyo igombo baba yo igombo maiyo igombo baba yo igombo Kasha Samaita Lux Nangai Papu Stefani Muzukuru Yami unerukare inini andidi kuzara ndonanga miliyo unerukare inini andidi kuzara ndonanga miliyo varibo vakandidesa musarunde ngati kwinye tiende kwatinoshanda sina chipande kune vadzimu vane mugwende kune tsime rinochuruka mvura ndati kune tsime shuwa rinochuruka mvura ndati kune tsime rinochuruka mvura